tinobonga mukurarama kwedu mazuva nemazuva vazhinji vanenge vachiti zvinhu zvinobuda pamasocial media kana kuti zvinhu zvamunotipa mamwe acho madhirama inhau yekuti zvinenge zvisati zvasvika mumhuri yako kana zvinenge zvisati zvaitika pane munhu wepedyo waugere naye. Mufunga nhasi nyaya yatinayo kuno kuHopley kwatashanyira baba Joseph vati aiwa regai ndimbokutsananguriraiwo mafiro akaita mwana wangu akanga ane 13 years anoshungurudza, anorwadza, anosiririsa, kufa zvisina tsarukano tisingazivi kuti chii chakonzera. Ndofunga pane maminimini aiitika zvosvika mwana uyu afe. Saka tati aiwa regai tinzwe kubva kuna baba Joseph kuti nyaya iyi yakanyatsofamba sei uye rupi rubatsiro rwavari kuda kubva kumurezi baba makadi. Tinofara tete makadini. Aiwa ndiri nani kurisei kuno kuHopley? Kuno kuHopley kuri nani zvako arisewo mabasa enyu? Aiwa mabasa tinawo tingokwira nekudzika. Tinotenda. Ndiwaya zvakare atisvidza pano. Aiwa tinotenda nekuuya kwamaita muzozisanawo zatina dzipano. Aiwa tinotenda baba netigamuchira. Tinokuenda baba kumushande kupi? Kumusha ndinonzi Joseph Tanamai, ndinobva kuZaka kubhukura kwaChanhanga, Chanhanga village, chief ari Nhema. Dusa dunhu anonzi Chinorumba. Zaka rinopisa ndiko kwedu chaiko tete. Kozeiko kanzi Zaka rinopisa? Ndimi waridzi ikoko patiudzei. Aiwa hakuna nzvimbo isingapisi, nzvimbo dzese dzinongopisa asi kuti zvichida pamwe kunenge kune zvichida dzimwe nguva pane chimwe chiitiko chine changoitikawo pamwe vanhu vozopambiri zvakafanana kuti unoudza kuti chipinge kana kuti gokwe but zvinhu zvinongoitika munzvimbo dzakasiyana siyana zvinogona kungopa kuti nzvimbo iite mbiri nekuda kwechiitiko chidiki pamwe chinenge changoitikawo. Mune mhuri yakura sei? Tanga tiine vana vashanu, tari nemudzimai nevana vashanu. Asi Yohani ndiye akatisiya muna December. Gore rakutonopera ipapo. Yanga ari first born kana? Mukomana uyu anga ari wenumber 4. Kureva kuti iye anga ari mukomana wenumber 4. Tekuti takati 4 boys ne1 musikana. 1 musikana ndiye last born. Tinotenda baba. Tida kuenda panhau yatafambira pano. Ndizomutsanangura muchiri ndakanga ndine vana vashanu asi kuzvino ndasara nevana 4. Handipa vana venyu vashanu kusara mava nevana chii chakaitika pamukomana watotaura nezvake? Chinhu chakaitika tete ndechekudai so mukundopera kwegore rakapera vana vatopedza kunyora bvunzo dzavo. Mwana akanga achiita rugwaro rwechitanhatu. Atopedza kunyora rugwaro rwake rwechitanhatu mabvunzo dzekupera kwegore. Mukomana akasvika pamba anga achigara naamai ini ndanga tiri kuno kubasa. Saka asvika zvakanaka muzuva rakunodoka mwana akangotanga kuti pamba pano pauya vanhu vechidzimai vari 3. 1 akabata helmet, then vamwe vakabata matombo. Saka vamwe madzimai vapinda nepamudhuri. Mwana achinongedzera pamudhuri pakaita sei kuti munhu apinda nepamudhuri iye ari mukati memba. Then umwe akapinda nepahwindo. Then achibva ataura kuti vanhu ava zvavaita vandipfekedza helmet mumusoro. Musoro wangu wakurema zvisingaiti uri kurwadza. Saka madhamu achibva vandifonera musi wacho wanga uri musi wa28 November iri Friday. Gore rakapera. Muri kutaura kuti chii blessing ndiri kutaura kuti blessing ndo zvaari kutaura zvikanzi baba ndiri kuudza chokwadi mwana ari kutesa ende ari kutotaura kuti musoro wakurema. Zvinoratidza kuti atakudzwa chinhu chinorema zvisingaiti zvisiri kutoenderana nehelmet yaakanga achitaura. Saka ndakava nekukahadzika kukuru ndikati no iwe chimbomhanyai mumasowe nekuti mudzimai wanga anga ari kumasowe
vakanga makore ese tichigara vakanga vari vanhu vekumasowe. Ndakavati mhanyai muchiti zvamunoita zviya zvekuti munoeresa vana kana achinge arwara kana achinge adziya muviri munombomhanya muchieresa vana. Saka vakati Saturday vachifamba naye, Sunday vachifamba naye, kureva kuti takutaura zva29 November na30 November. Musi wa1 December vakazofona vakati situation yemwana haisi kuchinja. Mwana ari kuramba achikomplaina kuti musoro uri kurwadza, asi vanhu vaya vari kupota vachidzokera kureva madzimai matatu aya akanga achitaura. Then kobva vamwe ndiri kutsvagawo mazano kune vamwe kuti mwana wangu arwara adai. Vamwe vakati haidaro iri kana celebral malaria here chii. Saka ndakazopa advice kuna madhamu ndikati no, chimboendai kana pajerera satellite clinic muende naye munzwe kuti zvinofamba sei. Saka vakaenda nemwana, mwana achibva angopiwa zvinoenderana nekuti kana munhu akanzi arwara nemusoro matablets aya. Vadzoka pamba vakati mwana zviri kuratidza kuti hapana chiri kuchinja, ari ngoti musoro uri kurema uri kurwadza. Ndobva vazoenda naye kumwe kudhuze nekunonzi kwanhema, kwachief Nhema. Pane panonzi paNyagambu clinic, pane vamwe vari padhuze nepaNyagambu clinic ipapo vanoitawo zvekushandira. Saka iko ndokwavakaenda naye. Vachibva vatozomupa foni musi weMonday, musi wa1 December, vatomupa foni vakati mwana ari kuratidza kuti right, chitotaurai naye. Akabva tatotaura naye Blessing uya akatoti ndindachi right, mangwana chipiri ndiri kutoenda kuchikoro paChinoropa primary. Zvadaro zvechokwadiwo usiku hwemusi weMonday iyoyo akatorara zvakanaka. Musi wa2 December akatoenda kuchikoro. Anga ari grade 6, but vanga vatopedza kunyora exams matest grade 6. Kureva kuti kuenda kuchikoro vanga vakutoendawo zvepreparations dzokuvhara chikoro plus vane vaiti maprojects. Hatizivi vangu zvemanew curriculum zvaako mazuva ano. Saka aitoti mangwana ndotonikira ndatosara mumashure because mwana anga aine shungu nechikoro iye Blessing iye. Saka zvadaro musi wechipiri akaenda kuchikoro, akatoswera kuchikoro nevamwe zvakanaka. Chipiri manheru ndakanzwa mai vacho vakufona vakati mwana angoti achiita maprojects ake abva atoti vanhu vaya vadzoka mama. Apa vadzoka vakatakura musana wemunhu, kureva kuti a dead person, musana wemunhu usina nhingiri. Vatsveta musana, vakanda musana wemunhu pano, ende vanhu ivavo havana kwavaenda, ende vatonditema futi nematombo avanga vakabata. Ndichitarisa, ndichitaurirwa zvakadaro ndakashokwa. Ndakuti kuna mai vacho ndipe foni nditaure naye, zvikanzi handifungi kuti muchagona kutaura naye nekuti akungoridza mhere. Ndakati chimbonipai ndiite sei, munhu wandandichitaura naye nezuro manheru achitoti right, ende nhasi muchitotsinhira kuti mwana atoenda kuchikoro zvakanaka akadzoka, zvauya sei futi. Vakazapa kumupa foni, mwana anga akungochema. Vachitoti atozvimba kumeso, mafotos ake ndinawo panapa paanga akazvimba, atozvimba zvekutoita kunge atorohwa recently. Saka zvakandinetsa kuti vakomana, chipiri manheru izvo. Then chitatu ndobva vazama kudzokera kuya kwakanga wamboita sekunge dambudziko raita senani. Vakaenda ikoko vakazama kushandirwawo. Musi wechina pandoo musi wa4 December vana vachiti musi wekuvharwa kwezvikoro. Mai vakazotakura mwana ndobva vaenda naye kuno panonzi paMusiso Hospital iriko kuZaka kujerera. Then vapinda nemwana akabva admitwa. Vakutondifonera kuti tsvakai vamunokwereta mari nokuti panodiwa madrips kuti awane simba, anofanira kuiswa madrips nokuti atorokutika muviri.
then ndakamhanya kukwereta mari kuno vandatumira kuna kumudzimai ndobva vanototora mapayments aidiwa pachipatara mana ndobva aiswa pamadrip. Ininiwo musi wechina wacho ndakazokwira mabhazi manight bus anoenda kuchiredzi chibva pakati peusiku ndaama mujerera makuseni Friday wava musi wa5 December ndichipinda muchipatara ndakawana mwana hachatauri asi usiku hwese aitotaura achitoti vanhu vaya mukuona vanhu avo vauya muchipatara aitotaura vanhu vauya chinhu chakandinetsa ndamanya ndechekuti ndichisvika makuseni kuda kuti ndiedze kutaura nemwana hachatauri anga akungopa masaini zvekuita kunge pane zvaari kuona achidai kuita kunge ari kuona nhunzi kunge ari kuona chinyi asi uchitoona kuti mwana pane something and aida kuti azame kutaura rurimi rwanga rwabatwa. Marwariro emukomana uyu akaita kuti vanhu vakanga vachiuya kunoona hama dzavo muchipatara vakasvika pakukadzika nekushamisika kuti ko mwana uyu zera rake urwere hwapinda maari chii chanyatsoitika. Vaitosiya mibhedha yavo vachiuya kuzoungana kumuitirawo minamato kuti pamwe kuda zvakanga zvamubata pamwe zvingamuregedza. Chimwe chinhu chakaitika ndechekuti pamasikani akatorwa muchipatara vana chiremba vaiti hapana chavari kuona. Vachitora zvese matempuricha chichi vaiti zvinhu zvese zviri kuratidza zviri normal. Saka vaiti kana vakada kumubaya manhingiri ekupodza marwadzo aya aitoita kunge achakwachura mitsono dziya dzemuzvipatara dziya aita kuti achakwachura madhiripi aya aikwachura zvokuti vanga mwana kuti vanga vana chiremba vaya vanga vasingachaendi kure vachitomonita kuona kuti agara ari panhingiri but zvaisa majekiseni aya emarwadzo tainzwa kuti hanzi anofanira kuti kana akabayiwa anorara iye anga asingarari. Saka zvinhu zvakatonetsa kana nevechipatara vacho kusvika vati marwariro emwana uyu makambofambawo here naye. Ini ndakatobvunzwa nanachiremba vakuru vana mukoti vakuru pachipatara ipapo makambofambawo here nemwana uyu nokuti zvinhu zviri kuitika izvi hazviwanzoitika zvinhu zvakadai. Takazoti musi weSaturday wanga wamusi wa6 December kubva tapa chikumbiro chekuti taona kuti zvichokwadi zvechipatara hapana kana chiri kuita sei chiri kuchinja ende dambudziko racho chairo harisi kuonekwa. Takakumbira mwana kubva tabuda naye muchipatara kubva taenda kune vamwe vakanga vachinzi vanoziva zvine chekuita nezvisingaonekwi. Takashamisika kuti tichisvika takunzi makanonokera mwana. Saka takazodzokera naye kumba mwana tadzokera naye kumba kubva tasera naye musi Sunday. Shoko rakabva rasvika kuchikoro kuvakuru vechikoro sezvo yanga yaholiday asi vakuru vechikoro vakasvika pakukokorodzana nevarayiridzi vakauya kuzoitirawo munamato kuna Blessing kuti zvichida zvimwe zvakanga zvamubata ipapo zvingamudzikinura. Hazvina kukwanisa kumudzikinura. Mukomana akazoshaya musi wa8 December musi weMonday manheru. Kubva taita urongwa hwekufambirawo maburial order musi wa9 December tichibva taradzika mukomana musi wa10 December. Then taradzika mukomana musi wa10 December makuseni musi wa11 takatomuka tichienda tichinoona paguva tichiona paguva pakanaka. Manheru emusi wa11 December iwo ndipo pakatanga kuti sisi vemudzimai wangu maiguru vanova maiguru vanoita zvinonzi zvemarituals zvemanjuzu vakanga vauyawo kumusha kunhama. Saka vakazongotanga kuita kunge vamukirwa kunge vasvikirwa nemudzimu wavaiti wabva kuMozambique vaiti ndimbuya vabva kuMozambique. Vakatanga kutaura chirudzi tabva kuMozambique
ndine ambuya tabva kuMozambique nini, mwana akauraiwa, muzukuru wangu akauraiwa, saka ndauya pano kuti ndimutse mweya wemuzukuru kuti ateere vanhu vakamuuraya. Ndo zvavakatanga kutaura vachitiita sei, vakati ndiri kuda doro. Saka ipapo mudzimai wangu akabva atora mari dzechema dzakanga dzanikira, akatora mari dzechema ndobva amhanya pamashops padhuze, ndobva anotenga hwahwa hwemasese uya hwemuzvigubhu, tingati vana nyati vana supa nefozha dzemumino mabuti aya. Avamhanya vasvika vakawana simba, ende rakatoshaya kuti simba remunhu tabva kufirwa kudai, vatova very active pane zvakanga zvaakuitika izvozvo. Kudai nguva vatowaridzwa ngiri, vakutotanga kutotambidzana mabuti sisi nemunun'ina, vakutotanga kumwidzana madoro, vakutorayirirana kuti pano unofanira kutsvaka masvosve, hanzi unofanira kuti utsvake masvosve, hanzi namufandichimuka, gameno yainzi muti unonzi mufandichimuka, handikuzivi zvangu. Hanzi unofanira kuti wozvifunganidza, tofanira kuzoita mhiko paguva rake kuti mukomana amukire vanhu vakamuuraya. Vana ndokubva vanzi uyai mugare apa, vachifuridzirwa mabute, vana tuchikosora tuchidini nevazukuru vanga, tikanzi vana uyai mugare apa. Saka umwe wevana vangu vakomana pa4 boys including one wekushaya, umwe wevana ndiye akabvuma kuenda kunogara pasi. Akagara pasi achibva atanga kuvhuzorwa zvaaizorwa maoko, obva atanga kurumwa nemazino aya. Takatanga kuratidzwa navo maiguru kuti muri kuona handina chandinacho mukanwa, mungazoti ndiri kuita zvinhu zvekunyepa. Mukomana akarumwa ruoko kudai, kurumwa kudzinga kwakuti kwacho chobva chasvipirwa chinhu chabva apa, chasvipirwa mupureti. Chinhu ichi changa chakaita kunge, kana vanoziva mazai anenge ehurekure, kana kuti chakaita ndoita brown, so chine shepi yezai. Asi chainzi inonzi chinyengereke, hanzi ndakubvisa nyengerekedze. Zvikanzi zvinhu izvozvi tikabvisa, kana kuri kune vamwe vasiri veukama, tinotochaja madhora 60 akumaamerica. Vachitaura zvikanzi ndasiyirira chimwe, kobva vanzi hunza chiti rumwe ruoko, kobva vanzi futi nga kwacho chabuda chimwe chibhora. Zvikanzi kana ndezvinhu zvekutamba nazvo, tora kana dombo, kana edza kuchipwanya nemazino nemaoko, uone kuti chinoita sei. Mukomana akaedza kuchidai neruoko, changa chisingapwanyiki, zvokuti akatopinda mumba kunotora sando yangu, kwakuita zvekupwanya kudai, kuti zvaibuda zvinhu zvakangoita liquid inenge yoko zvinhu izvozvo. Zvipedza kudaro, inini musi wa13 December ndo wandakazobva kumusha ndakuuya kuno ndichiti bheta ndipo semunhu anga apinda muzvikwereti, ngati bheta ndimboti kavhe, bheta ndimboti kavhe ndibhadhare, ndidzosere vanhu vandanga ndakakwereta dzimari dzavo. Then ndochizonyatsodzokera pana end of December, ndonyatsogara ndichinyatsochema pamwe chete nemhuri. Saka ndichibvako musi wa13 December iyoyo, anonzi manheru emusi wacho iwo wekare wandabvako kumusha uko. Ndofunga ava maiguru vakazosiya vapo varayira munun'ina wavo, vakati unozosara uchidaidai, inini ndakumbobuda. Hameno zvaakasiya vapo, ndofunga ndozvana masvosve zviya nechii. Zvikanzi unofanirwa kumuka 1 AM uchienda paguva remwana, unosvika uchicherera zvinhu zvandakusiyira. Ndezvechokwadi musi wacho iwoyo vanonzi vakaseta alarm, but yanga yatova 14 December because yanga 1 AM.
Saka 14 December 1 o'clock AM mai vakamuka vachimutsa vana kuti handei kuguva. Vamwe vana vese vakaramba, nevaroora vakanga varipo vakaramba vati isu hatisati tambodi, hasati tambozviona izvo kuti vanhu vanomuka na1 vachienda kuguva. Wangu mukomana uya wekubviswa zvinhu munhingiri kuda pamwe zvanga zvatomupfekawo ndiye akabvuma chete ari 1 wakumuka kuperekedza amai 1 o'clock AM kuenda kunochera paguva. Pakacherwa rakaita denderedzwa, kana muchiziva mifuku yekumaruzevha iya, ndo zvanga zvakaita nechekumusoro. Handiti paguva remunhu pane kunzi kumakumbo kumusoro, saka kumusoro ndo kwakaenda kunocherwa rakaita denderedzwa rakadai. Mobva maiswa zvinhu zvakaiswa muzvimwe zvakanga zvakaita kunge madota nemarasha nezvakaita zvimabhora zvechuma zviya, ndo zvakanga zviri mumugomba imomo. Inini pandakazowana mukana wekudzokera kumusha musi wa21 December patoita urongwa hwekuti tina sekuru vedu, baba vababa vedu vakanga vachiisirwa tombstone. Saka ndakatouya parodi pamadzika, ndakatouya ndikatorwa nevana vamwe vakanga vasina kukwanisa kuuya kunhamo. Vakatoti baba, hazviiti kuti imi musare kutombstone rasekuru venyu, toziva kuti makabva kuwirwa henyu nenhamo nenhingiri. Saka tiri kutokudhiraivhai toenda, ende tinotoda kuti tidarike nepamusha penyu tichindobatawo mainini maoko nekuona pamakaradzika Mwari. Matorwa nevazukuru kuti handei sekuru vana vemadzikoma. Vana vemadzikoma takasvika pamusha, harubva tavawana madhamu vakatogara mukicheni. Mashoko andakatongotanga kutambirwa nawo ndekuti mudzimai ari kuti inini pamusha pano handichadi kugara pano, ngatitengesei musha uno. Tikati ko chikonzero chacho zvadini? Panzi pamusha hapachagariki pari kutambira varoi. Ndikaramba ndiri pano ndinogona kutourayirwa futi mwana uyu wandasara naye, kureva kasikana kadika. Vandati zvinoita here nhaye madzimai kuti hatisati taane 2 weeks totongoti hatokwanisa 2 weeks taradzika mwana panapa, totonzwika kuti vaya vekufirwa nemwana ende hafa nenzira dzinoshamisa vatotiza musha kana kuti vakutotengesa musha. Zvinobuda here zvamuri kutaura zvikanzi ndati ine handichadi kugara pano? Kana wati iwe uchiri kuinterested nezvekugara pano, ngatitengesei musha uyu tosheyana mari, nokuti musha takavaka tose. Ndikati hongu handirambi kuti musha takavaka tose, asi tarisaizve muone kuti kana pachivanhu chedu ndimi amai vane mwana uyo wataisa mumunda monzwika kuti makuti hamuchadi kugara pano. Inga tinonzwa kune dzimwe nzvimbo vanhu vanototi musha wese waparara kwasara amai pamwe nechizukuru, vanototi inini pano handichabvi, ndiri kugarira makuva. Ndakaningira imimi tafirwa nemwana 1, makutoti handiti ngatibvei pano, ko tikaenda kwataenda tikanofirwa futi. Saka tichapedza nyika yese tichingotama. Vakaramba vairi munharo dzavo idzo. Patati anyway tauya nevana ava vanoda kunoona patakaradzika mukomana. Tichienda ndo patakasvika tichiwana pakacherwa pakaiswa izvozvo zvakaiswa paguva, kubva tatoshamisika tese naivo vakatonyepera kushamisika. But tazoti garei ndo patakazonzwa varoora vachitaura kuti baba mungatoshamisika zvenyu, mai nabaunini ndo vakaenda pakati peusiku vakanoti ndo pandakatotoona vinhu. Ndakuchinzwa futi vana nevazukuru, mwana kamusikana nevazukuru vataigara navo vari kuti mama vari kuti mukomana akumuka, asi ivo ndo vakanga vachimuona chete vari kuti mukomana Blessing ari kumuka mumba umu hamucharariki, handii tinorara kukicheni. Saka zvinhu zvacho zvavakanga vakuita, kana ivo musi pavakandiri inini ndakanga ndakune kutoshamisika navo kuti
kuchiko chapinda amaya Saka saka kumuka achita sei? hanzi ari kumuka kumumba hamuchaite sei, hamucharariki. Inini havana kundijekesera, vaijekesera vana nokuti ipapo pandakaenda kutombstone rasekuru ndichizodzoka, ndakatodzoka nepamusha musi wa22 December manheru. Ndakatosvika ndichiwana vanhu vatowaridza kukitchen. Ko umu muri kuti hamusi kurarika nezi? Kanzi umu muri kunzi muri kuonekwa Blessing ari kuonekwa imo. Ndati ndoda kumbozviona ini. Blessing ari kumuka handiti painzi panogadzirwa zvokuti mwana amukire vanhu vakamuuraya, akuzomukira vanhu vepamba sei? Saka ndakaenda mumba muya inini ndakatorara ndega mumba yekurara. Mainzi muri kumuka mukomana, handina kana chandakaona. 23 December ndichisumuka kumusha ndichidzoka kuno kuHarare. 24 December paka midnight ndo pandakaona madam vakuisa mamessage zvikanzi ndarota musikana uyu achekwa musoro, ioni nharo ndakakuudza kuti ngatibve pano, ivo hausi kuda. Kubva ndati aiwa ini madam kana zvichinetsa itai kuti Robert kureva muzukuru wedu umwe muhombe aigara kumba kwemunin'ina wangu, chiitai kuti Robert abve kumba uku kwabamunini auye azosara nevamwe vazukuru, vana vamai vake. Tine hanzva dzimwe yakashaya makore apfuura, saka tine nherera dzati achigara nadzo. Saka Robert uya ndiye anga ari mukomana muhombe wandakati chiitai kuti muite kuti Robert abve kumba kwabamunini auye azosara nevana vamai vake. Imi kana muchisumuka zvichida pamwe zviri mupfungwa dzenyu inyaya yekuti muri kugara muchiona guva remwana. Saka zvimwe tichida pamwe mukambosuduruka mukauya kuno, pamwe pfungwa dzenyu dzichagadzikana dziri kuno, mozofunga kuti musha wangu, mozodzokera zvenyu. Chiitai kuti Robert aite se auye. Nyaya iyi takaitaura uri musi wa24 December 1 AM. Handiti kwakuti kunze kwaedza 24 December uya zuva radoka. Iyo 24 December iyo muzukuru uyo anoti akazoisirwa mamessage naambuya achinzi uya utore vana vamai vako nokuti pamusha pano havachagara. Vari kumusendera maWhatsApp messages. Mukomana akati no mbuya ini handikwanisi kuti ndinge ndichiuya kuzotora vana vamai vangu, imimi ndimi mukatouya nekuti inini ndiri pabasa, pane pamusha paakanga akuchengeta. Akati inini ndiri pabasa handikwanisi kuti ndiuye kwenyu ndizotora vana. Saka mbuya nditi vakagumbuka kuti muzukuru aramba kutora vana here kana kuti 25 December 12:54 AM date richangochinja kuti 25 December ndakaona mudzimai akufona. Akufona pakati peusiku chii? Ndadaira foni yazvikanzi baba, mwana akabatwa chibharo. Mwana upi? Zvikanzi Beauty. Mwana wamuri kuona adika. Mwana akabatwa chibharo. Tikati akabatwa chibharo nani? Zvikanzi akabatwa chibharo naRobert. Uya muzukuru wandakandavati nini? Apa muzukuru asati auya akapamba. Muzukuru akanga abva muna November paakanga achinyora maexams. Because pamba pedu padhuze nepachikoro. Vari kuti muzukuru akasiya abata mwana chibharo. Ndikati maonei? Zvikanzi mwana amuka pakati peusiku panapa achichema. Achinongedzera panhengo yake yakavanzika. Ari kuti pari kurwadza. Saka hanzi ndamuka ndikabatisa malights. Ndatarisa mwana ndikuona kuti mwana akadhemejeka. Mwana akatorarwa naye nemunhu mukuru. Ende mamwe mashoko avakandishamisa nawo ndekuti vakatiwo mwana ari kutobuda hurume panhengo yake. Ndakabva ndashamisika kutopera pawa chaiyo kuti imi muri kutaura kuti mwana uyu kana muchiti Robert akabata mwana uyu muna November, nhasi tapa 25 December, ko urume hwabvepi? Ndomubvunzo wandakavabvunza. Ndopa wakati hameno pamwe kudahurwa, pamwe ndindatadza kuti ndatadza kuona.
kubva ndati mai kunze kuchiedza mukai muende nemwana pachipatara. Zvichida pamwe mwana anogona kudaro aita mota, ndomafungira andakazviita ini. Asi pane umwe mubvunzo wandakabvunza ndikati hapana here umwe munhu wechirume abva pamba. Ndatoone pfungwa dzangu musoro dzakuti mwana ari kutobuda urume, ndakatodhemejeka. Achitonzi ndamuenzanisa iye ako kasikana ako nemusikana. Pane musikana muhombe ari apa muzukuru anova hanzvadzi yemukomana wandataura nezvake muzukuru, akamensheniwa kuti ndiye ari pamwana. Ndakashamisika ipapo ndikati mukai muende nemwana kuchipatara kunze kuchingoedza 25 December Christmas. Chakandishamisa ndechekuti madhamu vakaramba kuenda nemwana kuchipatara. Vakakwira bhazi ndobva vauya kuno nemwana, vauya naye takutoti pano kumanheru inini ndatoswerawo Glenview. Pane mufana wangu mwe akanga achidziya muviri. Ndiri kuzosvika ndiri kuwana madhamu ava pano, ko mwana mazoenda naye kuchipatara anzi kudii? Zvikanzi handina kuenda naye kuchipatara. Ko chii? Zvikanzi haundimanikidziri izvozvo, inini ndakatakura 9 months. Kunoku ndatouya nekuti ndine minamato yangu iri kuno yandakanzi ndiuye kuzotora, nekuti ndikasaitora ndinofa gore rino risati rapera. Ndikati mungakudza zveminamato, andi minamato maizouya muchitora zvenyu, asi mamboenda nemwana kuchipatara. Taona kuti chii chaizvo chamaona manheru aya pamava muchifona. Vakange vakutoita bongozozo, pakatoita basa kuti vana neyo varoora vakatozobata dzivo ranga rakuda kutomuka pano. Ndatonobvunza kusvika ndashayiswa pawa, ndikati manheru 25 December yotarara, tamuka makuseni. Vana vakomana manje first born neumwe asiri uyu wekubviswa kuti third born. Ndakazoti mama, dai maenda nemwana kuchipatara, nekuti mashoko amakataura nezuro anogona kuzoguma aita kuti mese tese tizosungwa ngozi wemwana mudiki. Mashoko amakataura aya anokonzeresa, zvikazoonekwa zvane pamwe muchapera kusungwa mese pano. Madhamu ndo pavakatakurana nemuroora, uyu muroora ari kuwacha ipapa. Vakatakurana nemuroora makuseni, vachibva vakwidza vakadai. Vakwidza vakazoenda pana mambuya vechipostori, kwete vekuchipatara. Vakaenda kumambuya echipostori, mwana achinotariswa. Handi ripoti yakabuda ipapo ndeyekuti mwana uyu anenge anozvikwenya kana kuti pane akamukwenya. Zvekuti kati mwana akabatwa hapana kana chinoratidza kuti mwana akadini akabatwa. Kobva watouya madhamu vaya, kobva watoti mwana ari right. Pamwe inyaya yemapamba aya taingomupfekedza, pamwe ndo akumuafekta izvizvi kuti anozvikwenya. Kobva tatodzikamisa hana dzedu. Musi wa 27 December vakabva vadzokera kumusha. Vachidzokera kumusha 28 December ndakanzwa makuseni vakufona vakuti baba mwana akatobatwa. Mwana akatobatwa izvozvi haasi kutogona, ari kutodedera mabvi, ari kungozviitira weti iri kuyerera ega. Mwana abva toswera achitamba kuno zvakanaka achiita sei, kumusha adzokera rakutifu kuti aita sei, mwana akatobatwa. Chii chiri kumbonyatsotora nzvimbo ini nyaya yenyu ina handichainzwisisi. Saka ini ndandasarawo ne3 days dzekuti ndidzike kumusha, ndatoti ndiri kutevera musi wa 31 December. Saka ndichizokwira bhazi rangu ndichidzoka ndichienda kuZaka kuya, ndasvika kunana Gutu, ndakanzwa ndakutofonerwa nemapurisa epaZaka polisi. Tukanzi baba, tine nyaya yakaripotwa nemudzimai wenyu kuti mwana wenyu last born musikana akabatwa nemuzukuru wenyu, mwana wehanzvadzi yenyu. Saka hatizivi kuti tingataura nemise. Ndikabva ndatoti inini nditori munzira kuuya ikoko kuZaka. Zvikanzi alright, kana masvika paZaka polisi, masvika paZaka nanga yepaZaka polisi tinzwe nyaya yechimiro chenyaya. Ndakati ndasvika kunonzi kunana Roy, mapurisa aya ndobva atanga kundifonera futi.
zvikanzi maapapi baba, ndikati ndahapa Roy. Zvikanzi chiregerai kuuya kuzaka police camp, chiendai pamba penyu, nokuti isusu noti aita imwe misheni yatiri kuda musungwa watinoda kunotora kunonzi kwaNyika Growth Point, then tichauya pamba penyu ipapo kuti tichizoita ma-investigations. Kubva ndati kuti alright, zvakanaka. Ndakazonanga pamba, ndichisvika pamba ndichangoti gare gare, kwanga kwatosviba musi wa31 December. Kubva ndafonerwa nemapurisa aya zvikanzi mavapapi, ndikati ndaapamba, zvikanzi mhanyai pachinorumba shops. Izvozvi ndakabva ndamhanya pachinorumba shops paya, ndikubva ndatongosvika zvikanzi pindai pane mota mahindra yakanzi Zaka Police. Ndatonzi pindai mota, kubva ndatopinda mota, kubva ndatoiswa pakati, zvikanzi tiratidzei madirections ekunogara muzukuru wenyu kumba kwemunin'ina wenyu. Kubva ndatovaratidza madirection, svika tasvika pachivanze chemba. Mapurisa vakangodzika vati atinodawo mukomana anonzi Robert Maregere, anogara pano here? Havana mainini vakatoti aripo. Ari kupiri? Ari pamusha uyo uri pamusoro. Kwakuti enda nemapurisa aya, mapurisa vachisvika vachisunga Robert. Vanhu vakazisara kuti happy new year, Robert atove mujeri, atove muusungwa. 1 December, 2 December nyaya ichipinda mujerera mukuzaka court, inonzi jerera magistrates. Kanzi nyaya dzerepu hadzitongerwi munhingiri, dzinoenda kuregional kunonzi kuChiredzi. Saka mukomana akabva atotransfer, anobva aendeswa kuChiredzi. Aendeswa kuChiredzi musi wa22 January, mukomana obva atonzi wabatwa nemhosva makore 15 mujeri. Hanzi makore 15, tichidzoka pamba nokuti takatoenda 15 years. Vakanga vatoita tsvagidzo here kuchipatara, mapepa atoratidza kuti shuwa mwana akabatwa? Tete kukuudzai chokwadi muchiri pachena, handina kana pepa randakaoneswa kusababa vemwana akabatwa, uyose sasekuru vemuzukuru wekusungwa. Handina kana pepa randakaratidzwa. Pandaibvunzana nemudzimai, mudzimai aiti mapepa ane mupurisa. Mupurisa ndiane mapepa. Mupurisa aita nyaya andiane mapepa. Ndikati ko imi makamboratidzwa kuti mwana akadhemejeka zvakadii kana ripoti yekuna dhokta iri kuti kudii? Vakati hapana chandiri kuziva kuti pakanyorwa kuti chii. Zvinoitika manje ndezvekuti kukoti uku ndakaenda, but pane nyaya yekuti vanonzi mazera here evana kuti pakatovharwa madhoo kudai. Pavharwa madhoo, uyu mwana akapinzwa mukoti, hamenovhumbowo vanogona kana kuti mibvunzo yavakamubvunza against musungu. Musungu wanenge aine makore mangana? Anga aine 17 makore. Mwana aine 3, 4? Uyu anga achine 4 years muna December. Atosvitsa 5 years musi wa26 March. Saka then tazongodzwa kuti mukomana atonzi 15 years mujeri. Madhamu vakabva vasara kumusha uko, ndobva vatotengesa zvese zvaikambaira, tunhiyo, huku, magarikuni, zvese vakabva vatengesa nemidziyo yomumba. Vakabva vatengesa chinyarari. Ini ndiri kuno ndiri kuti mudzimai ari kumba. Ndofunga kuti between 26 and 27 January ndobva vakatakurana nemusikana, ndobva vaenda vatevera CC kwaMutare, Matare vemanjusi vaya. Ini ndakuzofonerwa nana sekuru kumusha kuti kumusha wako zvara padongo hapasina vanhu. Ko indava zvikanzi mudzimai akatoonekwa kuti 3 days ago akatosungira zvinhu, akatokwira bhazi rekuenda kwaMutare. Ndopandakazama kuda kundovafonera kuti ndinzi kuti chii chanetsazve. Hapana, papasina communication kusvikira ndazofonerwa nasisi vacho muna Machi, kutanga kwaMachi. Muzukuru wenyu akadhemeja mwana zvisingaiti. Mwana kuno akazorwara serious, anga kubuda kuchucha urwa, anga kungobuda mvura pese pese, zvekuti takatozodzokera futi naye kumadoctors.
achibva anorapwa ende akachibva anoiswa mastich. Saka pandakanga ndakuti ndichitaurira vanhu kuti zvinhu zviri kuitika kwandiri zvinoshamisa varume. Uko mwana akabva ende hatina kana treatment yatakambopiwa kumusha uko yatakaratidzwa kuti mwana azopiwa zvakati. Asi mwana aenda kwaMutare ari kunzi akatozonosonwa ma77 mastich. Handichazivi kuti zviri kuitika kwandiri zviri kurevei. Handisi kuziva kuti mashuro arudzi. Vamwe vanhu ndopavaiti hakuna zvinhu zvakadaro. Unaona kuti uri kufekwa iwe. Dai wanga uri umwe munhu wambotevera kwaMutare ikoko wandoona kuti chii chiri kunyatsoitika nemwana. Saka ndakazongoti handingavaratidzi zvangu kuti handina kugutsikana nezvavataura. Ndakatanga kutumira zvimari zvandaivatumira vachiti mwana tiri kufamba naye tiri kumurapisa. Kubva ndati asi ndinofanira kuti ndizouya ikoko kwaMutare. Ndinofanira kuti ndione situation yemwana nadhokta wakaita sei akazosona mwana uyu. Tinzwa kuti zvamuri kuti mwana haasi kupora, ari kuramba achingobuda futi hurwa nekubudisa mvura idzodzo. Chione kuti chii chiri kunyatsotora nzvimbo. Ndopavakazonditi ivo mai vacho manje ndivo vakanga vakati urwere hwemwana hausi kuda chipatara. Urwere hwemwana ari kunzi ari kukonzereswa nezvedzinza rekwenyu, kudzinza rekwababa wake ndokuri kukonzeresa zvinhu zviri kuitika pamwana uyu. Saka dai kana muri umwe munhu mwana hamuendi naye kuchipatara. Mwana kana muchimufambira fambirai mune chiwano kana mumaprofita. Kana mukaenda naye kuchipatara mwana uyu anonofa. Ndopandakati kubva tazowirirana kuti ndichauya ndichizofamba nemwana muna April iyoyo pakaningirwa nokuti vaitoti haizvo mwana anotomboenda kuchikoro achidzoka, asi pamwe pacho zvinotomuvhiringa nenyaya urwere hwaainawo. Ndikatoti alright ndiri kuuya chiApril. Saka ndakazokwira bhazi ndikubva ndaenda musi wa16 April kwaMutare. Ndasvika chakandishamisa ndechekuti mwana ndakamutambidzirwa pamusika panonzi paSakubva Rengi. Ndakatomutambidzwa nemwana wasisi vamadhamu, kureva kuti ndiye akanga akugara nemwana. Kubva ndamutambidzwa mwana uya haana kana hembe yekuchinja, anga nekajuzi kake nedress wanu. Sanzi mwana wenyu kana muchifamba naye fambai naye. Ndofunga yakanga iri nzira yekuti handifaniri kuenda naye kure. Kana ndichifamba ndinofanira kungofamba local, handifaniri kuenda naye kure, pamwe ndozoita nzira dzokuti ndimudzose kwanamutora. Ndamutambidzwa mwana uya ndopaakatanga kuvhura mapeji. Akati daddy inini handichadi kugara kuno. Koindava zvikanzi vana mama vari kungondipa doro vachindifembesa mafembo. KwaMutare vanoti mafembo kutaura mabuti aya. Vachindifembesa mafembo apa kuchikoro handisi kuenda. Apa vanenge vachindimanikidza mamwe mafembo acho kana akapinda nemukanwa vane vachinditimedza. Apa ndinenge ndichirwadziwa musoro nemuchest. Saka mukandisiya ndiri kunoku ndichafa daddy. Ndichafa ndichipuwa zvinhu zviri kundirwadza. Ndopandakati iwe uri kutaura chokwadi here? Zvikanzi chokwadi ndinotorevesa daddy. Zera kamuona kari kufamba. Dudunuka ndisina kukabvunza, ndisina kudii, kega kungotanga kuti zvikuno kwene handichadi. Zvikanzi ndinomboendeswa kumvura. Pandii ndichiendeswa tichingoswera tichipuhwa madoro iwayo nemafembo tichipinzwa mumvura. Pane vachikupinza mvura ndianani? Ndivo mama Mailinda, kurava mai guru namai vake chaizvo. Kutaura kuti ndivo vanenge vachimunyudza mumvura vachiti hanzi wawenjuzu, wawemanjuzu. Saka zvinhu zvakandibata zvakandishungurudza. Ndikafunga chaizvo kuti hongu handisirini ndakatakura 9 months. Asi chero ndisirini ndinowanikwa here ndichipa mwana akadai hwahwa nedoro. Ndakumuti mwana hachaendi kuchikoro. Ndakarwadziwa tete handidi kunyeperai. Zvokuti
ndakambofunga kuti ndivafonere ipapo ndandiri kumba kwemunin'ina wangu ndivafonere ipapo kuti imi mamuchiti mwana ari kurwara imi muri kutopa mwana madoro nei ndakumubvunza futi ndikati saka kunoku kuchipatara wakamboenda here zvikanzi handisati ndamboendeswa kuchipatara bai ndakutoona kuti saka zvese zvandachiudzwa zviya zvekuti mwana ari kuchuchaurwa mwana ari kudai saka mwana akazosonwa 77 mastich saka zvese manyepo aya because mwana ari kutopupura kuti handinamboenda kuchipatara ndakaguma kuenda kuchipatara tichiri kumusha ndakamirira kuti kunze kuedza musi 16 manheru 17 April ndakabva ndaenda paCentral Police Mutare Central Police pandaona mapurisa echidzimai vakanga vari pagedhi ndakuvatsanangurira nyaya yangu kuti naye mwana wanekazukuru kandanga ndatofamba nako kadiki pandatsanangura nyaya yangu pane nyaya yakaitika yakadai mwana uyu asi panotori nerepu kesi iripo but ndiri kunzwa kuti mwana akumwiswa futi madoro kunoku nana mai nechine ndopavakandirefera kuti endai pamutare civil court pamutare civil court pamwe munogona kunzwikwa nyaya yenyu mozoona kuti mune makutoapply inonzi custody yemwana ndasvika pamutare civil court paya ndakasvika paine zimutsetse remadzimai vamwe vanoita zvemendenenzi vamwe vanoti kwakutoona kuti nenguva manje nevana kuti ndozokwira bhazi ndosvika kuHarare kwasviba hazvidini hazvizobudi ndakazobva pacivil court paya ndakubva ndapinda mutauni ndakutsvakira mwana wangu hembe kubva atochinjwa mushopu imomo maakaningiriwa pandatofonera mai vacho ndikati imimi makanga muchinyepa kuti mwana ari kuti muchesti muchifuva maziso imimi manga makutodhoza mwana nezvinodhaka mai vaye ndopa vakatanga kupanika ndobva vatanga kunditukirira vakati dzoka nemwana iyeye dzoka nemwana iye ukasana dzoka nemwana ndakutokusungisa ndikati aiwa kumapurisa ndobva ndatobva nako ndichitaura nhau yeabuse yamama kuita futi pamwana wamuri kuti akabatwa chibharo saka makumudhakisa futi makumupa zvinodhaka kuti zvidini apa muchinyepa futi kuti mwana makaenda naye kuchipatara mwana ari kutotaura kuti kana kuchipatara kwacho hamusati mamboenda naye vakapenga kubva ndati alright izvozvizvi ndichiri muno mamutare asi ndapinda mubhazi kana nyaya yenyu makashinga nayo nokuti vakanga vakuti ndaudzira mwana zvekuita ndikati pachinguva ichochi chokuti makamutipa mwana neziro manheru kusvikira nhasi mwana akutodudunuka zvese zvekuti aendeswa kumajuzi aita ndikati chifonerai polisi kana polisi odzi kana polisi nyazura polisi rusape kwese kune polisi mofona moti muchitaura zvamuri kutaura kuti muri kuti ndatiza nemwana uye ndine mamessages handinawo hatanga tichitaura nemaaudio messages ataitotaura imimi muchitsinhira zvekurwara kwemwana muchiti ndinofanira kuti ndizofamba nemwana saka kana vamune mafonera ndichavaratidza maaudio messages ndichavanzwisa maaudio message nemameseji chaiwo ataikanga tichikurukura pamusoro pazvo ende ndichavati mwana ataure ega zvamanga muchimuitisa vakaona kuti zvekumapurisa hazvibudi ndopavakazotanga kundinyengetedza vakati no imimi kana makurapisa kungushungudze mwana dzekurapisa mwana munadzo asi chiitai kuti musachaende nemwana kupi kuchipatara nekuti dare riripo riri kuti mwana muchingoenda naye kuchipatara anotofa ndakazongovadzikamisa hangu ndikati alright zvakanaka inini mwana handichaende naye kuchipatara ndakufamba moni ndichinzwa chivanhu chiripo paari ndichisvika kuno kune mwana ndakabva ndati musi wa18 April yanga iri holiday musi wa19 ndakabva ndanzi nevamwe no enda nemwana paHarare hospital nokuti uchatangirwa pamwe kana kuti kutozouya nemapurisa wangosvika kuningira usati watofamba nemwana saka enda nemwana pachipatara kuHarare hospital unotaura nemo matambudziko ari kunzi ari pane mwana ndakamuka musi iri Sunday musi wa19 kubva ndaenda naye chisvika nemwana kubva ndatonyorwa madetails kubva ndatosiya ndatsanangura nyaya yangu zvikanzi izvozvezvi nhasi vana chiremba avapo
asi huyai mangwana ndimi muchatotanga kudini kusevhewa nemwana. Nyaya yenyu inorwadza matsananguriro amaita, saka muchatestirwa mwana kubva kumusoro kusvikira kutsoka zvese panapa. Kana chibharo chacho chamuri kutaura kuti mwana akabatwa, kana akabatwa zvechokwadi munotoudzwa kuti mwana akaita sei akabatwa. Kana iri object ipi yakashandiswa pamwana vachatokuzivisai kuti chii chakaitika pamwana wenyu. Ndakamukirawo zvechokwadi musi weMonday nemwana asikana wangu, tikabva taenda paHarare Hospital. Pane inonzi Family Support Clinic, ndo patakaenda nemwana wangu. Tichitosvika takabva taita ndisu wekutanga kusevhewa. Mwana akaonekwa nemachiremba, akavhenekwa bva zvese, maziso, muchest, maakanga achimwiswa madoro nemasinafu aya, akabviswa hembe dzese, akatariswa nana mazvikokota vakadzidzira basa racho. Mhinduro yavakapa ndeyekuti hapana kana chiratidzo chinoratidza kuti mwana akabatwa chibharo. Vakatopa magwaro acho, akasaina nezita rachiremba mukuru anonzi Dr. Bwiza. Vakatosaina, vakatoisa zvitindo zvavo, magwaro ndinawo arimo mukati. Ndipo ipapo handidi kunyepera tete, ndakafara kufarira kuti mwana akakwana. Asi ndichizofunga zvakare kuti kouya akanga achinzi adhemeja mwana azodai ari kuyuwira arimo muchitokisi, arimo anga nezvo zvaane 5 months ari mujeri. Asi akatonzi 15 years ariko. Izvozvi zvari kunonzi kumuti murefu. Ndakatombobva kunomuona pane inonzi family week. Ndakatobvako musi wa 6 April ndichinomuona, ndichitombozama kumunyengetedza kuti naiwe Robert, nyatsaunditaurira muzukuru wangu, chii chakanyatsoita iwe namainini wako. Nanhasi anongotaura kuti sekuru, zvakandiomera zvakanditira mbuya, nokuti inini mazuva andakauya ndichinyora maexams pamba penyu, ndakasvika pakubva mainini vachingova munhu ari right. Kana vaine zvavakazosara vachiita namainini kuda kuti vandisungise, hameno haona mwari wavo, nokuti inini ndiri kupukira mhosva yandisingazivi, yandisina kupara. Musi wandakapedzisira kumuona Robert, ndakatomuona ndikatongoti gara uchingonamatawo kuna Mwari. Kana pasisinawo chawakatadza uchanunurika. Kana zviripo zvakaita uri kupikira mhosva dzako. Saka izvozvi gwara ndinaro remwana uyu. Ndinototi anyone anoda kufamba nemwana kuenda kuchipatara chiri recommendable chegovernment anokwanisa kutakura mwana uyu uenda naye wondomutesisa futi. Kuda zvichida vepaHarare Hospital havana kuona. Aripo mwana uyu. Saka musati maona nguva zvakare kudzokera kumuti murefu kuti tsanangura kana kunovaratidzwa marizautsa. Zvandakaita ndichibuda nemwana pachipatara, ndakabva ndaenda kunokutsvaga mazano kune vanoona nezvemutemo mapurisa paSouthampton paya. Ndakasvika ndikapinda mureception paya ndinaye mwana nemaresults angu, bva ndatsanangura nyaya iya. Vakanditi nyaya iyi kana yadai so inenge yakuda kuti utodzokera kwakaitikira nyaya, kwakatangira nyaya, kureva kuti ndenda kufanira kuti ndidzokere kuZaka here kana kuti kuChiredze regional here. Handizozivi baba kuti pandichaenda kuZaka pacho pamwe tichikuda ndichanzi kuChiredze regional. Saka izvozvizvi nenyaya yekufamba plus izvozvi zvikoro zvakufunda tiri kutotarisira, nekuti akasikana akari kutoti kuna mai handichadi kudzokera. Izvozvo kana uchida kutonetsana naye chingomuti ndokudzosera kwaMutare, anogona kutochema pano. Saka ndakutofunga kuti chero ndisati ndava nemagwaro ekunana civil court, ndakutongoti mwana haangagari pamba, ndakutomboti ngaafanira kuenda kunongiri tichifanira kufambisa magwaro iyoyo kuti nokuti panapa tototi inzvimbo yake because ndiye Rugotwe. Inzvimbo yababa wake ino patiri pano. Saka tototi ndo pamba pake, nokuti kwaMutare kwacho kwavaigara vanzi vaigara vachingotama senzembe.
vanhu kuti vairoja saka havana ningiri kana kuti ndizive kuti mai vacho vanogara panhambani handitozivi zvokuti chero dai panga panzi paita mutemo unondimanikidza kuti chidzokera nemwana undoningira kune kuri kutongofona zvokuti kutosangana futi nawo pamusika kwakuti uyu mwana wenyu ndozonditsanangura muchiti panhamo ndopakabuda mudzimu wakabudira pana mai guru zvichireva kuti mukoma wemukadzi wenyu ndonzwisa ubva kwamuri sababa kuzaka ndomusha kwenyu ende pamusha penyu pane chiitiko chikuitika ichi makazvitora sei semhuri tozoti mudzimu kana uchibuda unogona kubuda uri wekumusha kwenyu imini zvingadai wakabudira pamuri wakabudira kana pamuzukuru wakabudira kana pane mumwe ukama wenyu asinei neukama hwaamai pazvakaitika chiitiko ichi makazvigamuchira sei semhuri uye sababa muridzi wepamba ini kwandiri tete ndinoti zvinhu zvokuti zvaitongondishamisa plus ndiri confused nekuti tiri kubva kufirwa vana vakutodzurwa zvino pamba pakutomwiwa doro nemudzimai wanda nemakore naye because marriage yedu taata ne27 years handina kana zuva rimwe chete randakaona mudzimai achibata hwahwa kana ini ndini ndaitobata kana dzimwe dzenguva ndaitomurespekta kuti pane pekuti aitoti nhasi muri kunhuwa doro chimboendai munokwesha mazino enyu ndaitomuteerera anga munhu wekuti anga asingadi kunzwa zvinhu zvakandorerekera kudoro kana asi musi wacho kutendeutswa kwavakaitwa kubva muchinamato chavakanga vari kwemakore vachipinzwa mune izvi zvinhu zvakandishamisa hwani poita kuti izvo zvokuti pakutaurwa chirudzi chekumozambiki sinzi ndimbuya vabva kumozambiki manzi mbuya vava ndevani ndevenyu kana ndeumu isusu tiri makaranga kuzaka ndo kwandakaberekerwa mudzimai kumusha kwavo ndekwarusapi asi havo vane nhoroondo yekuti vana baba vavo vakabva nemasaidhi ekumozambiki kunana nyanga saka kureva kuti ndimbuya vavo vavakanga vachitsanangurira nezvavo vari kubata mwana wemukwasha chimwe chinhu futi chakandinetsa ndechekuti lingi yakavapo pana madhamu namai guru vanhu vokuti vanga vakaisana pacross nokuti zvitendero zvavo zvanga zvakasiyana by far uyu mudzimai wangu ane mamwe mashoko mamwe aitotovhundutsa aitaura maererano nasisi wake achiti vanodai zvinova zvinhu zvokuti pane zvimwe zviitiko zvinotobata futi zvakatombobata futi nharaunda yekwavanogara kuhobhouse kwamutareko zvekuti panonzi pakatombouya pakaungana vanhu paita mwana afa futi zvisina tsarukano mumaoko mamai guru vanhu vakauya vakaratidzira vakadii makore mashomanana adarika nokuti mwana anonzi akaradzikwa pambedha pamai guru obva aiswa magumbezi mwana akazongowanikwa chaachando asi achibleedha nekuti ende iwo madhamu wangu vachitotsanangura vachiti ndiwo pakatanga kuita masimba asisi vavo vachiti pakashaya kamwana ikako anga ari mwana weshamwari yavo pakashaya mwana iyeye vanhu vachizoratidzira vachitididi vakabva vaenda kumozambiki vachienda kumozambiki pavakadzoka vakutonzi vambuya vematare vakambenge vachitovawo vechipostori kare kwacho vatomuka asi zvichiburikidza nekuti nekamwana ikako kanonzi kakazowanikwa kakubhulidha kachipafuro asi kachinzi kashayiswa mweya wekufema nemagumbezi akanga kaisirwa saka mukomana asati afa haana kumbotaura here kana kuti mboudzawo mai kuti vanhu vaipinda nepamidhuri avo aivaziva here vanga veukama here munharaunda here kana kuti ivo matsananguriro avaiita amai panguva yacho vasati varekera vanoti vanhu ava vainzi vanenge vakazvivhara kumeso havasi kunyatsooneka kuti ndivanani ndo matsananguriro aiita
mukomana asati ashayika. Ini hangu ndakazosvika asingachatauri akungoita masaini. Saka iko zvino pasvika nyaya baba muri kutarisana sei nemhuri yenyu kana kuti nedzinza renyu nekusungiswa kwakaita muzukuru, tichizotarisa zvakare nemaresults akabuda ekuti mwana haana kukanganiswa? Vehukama vazhinji vakuchitanga kudzokedzana one by one kwandiri through kuti vaziva kuti ndazoenda ndanotisisa mwana kuratidzawo shungu dzangu dzekuda kutozivawo zvakaitika. Asi pakutanga chaiko pakaita nyaya idzi, vanhu vaiti ndiri pamwe chete nemudzimai pakusungisa kwatakaita muzukuru, nokuti vamwe vaitoti ko mapindwa nemweya wei kusungisa nherera yamanga matorera zvakanaka zvokuti nokuti mukomana anga apa form 4 takatotarisira kuti gore rino kondinya form 5 form 6 pazaka hai ndo paaidzidza kuti form 5 form 6 zvichida aizotibatsira kuchengeta dzimwe nherera dzake vana vamai vake vatinavo panapa. Zvinhu zvakashungurudza mukama zvokuti vakarwadziwa, infact vakatosvika pakuita ruvengo neni nemudzimai kuti ipi haukamu panhamo paya mwana akanga achitotamba achiita zvese everything zvakanaka. Muri kuti muzukuru uyu akazodzoka akabata mwana here chibharo apa? Vanhu vakasara vaine mibvunzo yakawanda yakanga isina mhinduro. Kusvikira inini izvozvi ndakazviposta pagurupu rehukama kuti mwana weyo akanga achinzi akabatwa akadhemejwa chibharo akazoiswa mastichers kudi mwana ndakakwanisa kumutora ndaenda naye kuzvipatara chaizvo zvinokurudzirwa nemutemo. Mwana ari kunzi hapana chiri kuoneka kuti mwana hapana kana chiratidzo chokuti mwana akabatwa chibharo. Saka vanhu ndopava kutotanga kudzokedzana. Saka murume uyu taingomupawo mhaka yaasina kubara. Mashoko enyu ekupedzisira baba Joseph, zvamungade kubatsirwa nazvo nemhuri yeZimbabwe. Tione kuti ko zvino maakugara nevana ende mwana musikana zvakare anoda zvinhu zvakawanda. Mutsanangura muchiti makangopiwa mwana aine kajuzi, haana mabhedhi, haana chii. Chamungade kuti mhuri yeZimbabwe ikubatsire nazvo sezvo iko zvino tatarisana nekuzviwa kwezvikoro, tikada kuenda kuchikoro kunotodiwa mabhedhi certificate. Zvichida zvinhu izvozvo kuziya kwedu zvinotogara naamai ende iko zvino hamuna kutopiwa. Zvamungade kuti mhuri yeZimbabwe ikubatsire nazvo kuti muchengete kutweiri uye zvakare nekutiwo mashoko akwanise kusvika zvichida kuzaka, zvichida kuchipinge kune mukomana kuti akwanise kubudiswa. Mashoko aminawo pazuva ranhasi. Mashoko andinawo takatarisana nekuti mwana uyu abatsirikane. Mashoko ekuti ndiwane ruzivo rwokuti tingafambisa sei kuti mwana uyu asasadzokera mumaoko evanenge vachimushungurudza. Bhozi paari izvozvizvi ukada kunonetsana naye chingotaura kuti ndakukudzosera kuna mai, anoshungurudzika, of which ndiko kune magwaro ekuzvarwa kwemwana. Ndiko kune magwaro ekuzvarwa. Chechipiri panotoda nyaradzo chaiyo yakasimba nekuti kumusha kwedu kuzaka pane kachinika diki kandani chida kutsanangura maererano nenhau yemwana asikana kuti pakavhurwa zvikoro pakutanga kwetemu iyoyi yegore rine ndakatoenda tikatonomubhadharira school fees yake zvakanaka pachinorumba primary, asi kune language dzakanga dzakutaurwa netumwe tuvana mazera ake zvokuti beauty chimaimai zvekutsvinya kuti akutopuwa chimiro chokunzi amai. Mashoko kuti akakura ainawo munhingiri zvinogona kutomukanganisa kana pamafungiro ake, of which kuzaka ndokumusha kwake. Saka panotodiwa kuti chokwadi chaicho chibude chakazara kuti mwana haana kukanganisika, nyika yose ikaziva kuti mwana haana chakakanganisika, nevaya vakanga vachimupa chimiro chaasina vanoziva kuti tiri kupa mwana chimiro chaasina. Chechipiri pamaererano nenhau yemwana uyu akasungwa, handizivi zvangu, handina zano pari zvino kuti
ndichabudirira here kuti mwana uyu abude muusungwa. Kana paine vakateerera vanzveri vemitemo yenyika, tikumbira ruzivo kuti tingazvifambisa sei kana nyaya yafamba yakadai. Magwaro ekuchipatara tinawo, ende kana paine vanoda kuvherifaya futi mwana izvozvizvi tichiri naye, kuti vanogona kuenda vonogutsikana futi. Kuda zvichida pamwe tingati chiremba akatarisa mwana pamwe hana kuona zvakanaka. Ndakasununguka futi kuti vanokwanisa kuringira vanotibatsira kuitira kuti iyewo akapuwa 15 years. 15 years is not a joke, upenyu. Mwana watata akatotarisira kuti aende mberi nechikoro. Anofanira kuti kana asinawo mhaka yaakapara, aiwa dai awanirwa nzira dzokuti asunungurwe. Ende dai pachivawo nemutengo unoranga nhubu dzokuti ifanika mhaka iyoyo yokuti unongoereka kana wasungisa mwana wemunhu kuti 15 years. Hapana here mutemo unokwanisa kurangawo vanenge vaita mhosva yakadai kuti unomuka vazora mwana wemunhu nhopi yaasina kudya pamuromo. Hakuna here mutemo inobata vanhu vakadaro kuti vapuwe murango inoenderana nezvavanenge vada kuita kumunhu asina mhaka. Ndo chichemo changu nechikumbiro chandinayo kumhuri yeZimbabwe. Aiwa, tinotenda baba Joseph nguva yamatipa uye zvakare kutitsanangurira zvakare nhau yakaitika mukati memhuri. Tine chishuviro chekuti kana kune vari kukuonai panguva dzino vanokwanisa kukubatsirai zvichida. Mwana kuti aiwa tinogona kupa mwana wehembe, tinogona kuti mwana wangu auya ake adzidze pachikoro pangu, tichifambisa basa iri kuti mwana uyu ave neramangwana rakanaka. Tichizosira zvakare vemutemo kuti vanokwanisa kuziva kuti zvingafambiswe sei kuti nyaya iyi igadzirisike, sezvo paoneka umbo hwekuti hapana kubatwa kwemwana uyu. Aiwa, nesuwo tinotenda nekuuya kwamaita. Ndofunga mazvinzwira mhuri yeZimbabwe inhau inosuwisa, inhau inorwadza, kuti vazhinji vanototi aiwa hakuna munhu ane mwoyo yekubereka samai. Asi zvese izvi ndofunga mangozvinzwa kuti aiwa kune vamwewo ana mai vane mwoyo wakaoma. Ndofunga manzwa mabatiro avaita mwanasikana wavo vanova Gotwe, iko zvino she's 5 years old. Ndofunga manzwa zvinhu zvavaita pamwana wavo, kuda kuedza kumujoinisa manjuzu, kumufembesa mafembo, zvese zvavaikwanisa asamai, kushaya care samai, kusungisa zvakare muzukuru, vachinyepa kuti akabata mwanasikana uyu chibharo. Akatopiwa 15 years kuti agare mukati meusungwa, kumuti murefuko kwaari kurarama ari iko zvino. Ndofunga maresults kana kuti pakanotariswa mwana, manzwa baba vachitsanangura kuti hapana chakabuda. Mapepa ndo ari kubudapo, nasotarisai muone kuti aiwa hapana chibharo chakabatwa. Saka chada kuziva kuti zvakafamba sei uye umbowo hwekuzosvika pakuti munhu apinde mukati meusungwa zvakanyatsofamba sei. Ndofunga vatsanangura vakati kana kuine vemutemo vangazive kuti zvingafambiswawo sei kuti mukomana uyu awanikwe achibuda mukati meusungwa. Kana painewo zvakare mutemo unosunga hama dzinonyepera vanhu kuti vakwanise kupinda mukati meusungwa, kana uripo zvakare ngaubatewo mudzimai uyu, toona kuti paitwe gadziriso yakanaka, mwana avanewo upenyu hwamangwana hunodakadza. Kana paine vanokwanisa kubatsira nemhuri, nhamba dzavo ndodzikubuda pazasi apo, vafonierei, vabatei, monzwa kuti ndezvipi zviri kudiwa kumwanasikana kuti akwanisewo kutanga chikoro pari kuvhura vamwe vana. Tiri pano paZim News Bit TV, zita ndinonzi Elizabeth Nyagweni chiti chisarai.